ngandivemekedzwa Mwari vakuitire nyasha zvikuru, Mwari vakuropa fadzei. Chada ndiverenge shoko raMwari kubva kubhuku yaMark chapter 2. Asi regai ndikwazisewo first lady yokumba kwedu. Mai evangelist Mparinga muzita raMwari Jesu. Amen. Mark chapter 2. Mark chapter 2. Scripture hiyo ndinoida zvakanyanya. Mark chapter 2 kubva pavhesi ya 1. Mark 2 from verse 1. And again he entered Capernaum after some days, and it was heard that he was in the house. Immediately many people gathered together, so that there was no room to receive them, not even near the door. And he preached the word to them. And they came to him, bringing to him a paralytic who was carried by 4 men. And when they could not come near him because of the crowd, they uncovered the roof above him. And when they could not come near him because of the crowd, they uncovered the roof above him. So they break it through and lay down the bed on which the paralytic was lying. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Sons, your sins are forgiven." And some of the scribes sitting there and reasoning in their hearts, "Why does this man speak blasphemy like this? Who can forgive sins but God alone?" But immediately when Jesus perceived in his spirit that they are reasoning within themselves, he said to them, "Why do you reason about these things in your hearts? Which is easier, to say to the paralytic, 'Your sins are forgiven,' or 'Rise up, take your bed and walk'? But that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins," he said to the paralytic, "I say to you, arise, take your bed, go to your house." Immediately he rose up, took his bed, and go to the house. Immediately he rose up from the bed and went in the presence of them all. So they were amazed and glorified God, saying, "We never saw anything like this. We never saw anything like this." Atsatambonawo zvakadai. Ndinamate mutsvene kudzwai remekedzwai panzvimbo ino. Taurai shoko renyu rititsiure, ritidzidzise, ritigonese. Mbiri yenyu ikudzwe, zita renyu riremekedzwe muzita raJesu. Amen. Amen. Pano paita hama dzanzwa kuti Jesu wauya munzvimbo inonzi Capernaum. Ndokutakura hama yawo ine dambudziko isingagone kufamba, ndokuenda nayo kuna Jesu kuti indoporeswa. Jesu haana kusvikira kumba kwemunhu uyu ane dambudziko, but wakasvikira kune imwe imba, ndisingazoti kumba kwani. But Jesu wauya muCapernaum haana kusvikira kumba kwemurume ane dambudziko, wakasvikira mune imwe imba. Hama ndokubva dzanzwa kuti Jesu ari muguta, ndokutakura hama yawo kwakuenda ikoko. Pane imwe nguva yekuti munhu unoti, dai Mwari vandoonawo. Dzimwe nguva Mwari vakuona, but vari kuzviitira panext door. Zvakudaiwo kuti uzive kuti kana apa pana Mwari, regai ndisvike ipapo upenyu hwangu huendeke. Jesu haana kusvikira kumba kwemurume uyu ane dambudziko, but wakasvika muguta rinogara murume uyu ane dambudziko. There are times yekuti zvawakamirira kuti Mwari itai vari kutoita, kungoti havasi kuitira pamba pako, vari kuitira panext door, but zvine chekuita newe. Mark 14 kune mukadzi akazodza Jesu perfume, mafuta anonhuhwira. Chakaitika ndechekuti Jesu wanga wasvikira mumba memurume wanzi Simon the leper. Haana kusvika kumba kwemukadzi akamuzodza perfume, asi kuti mukadzi uyu wakatakura perfume yake wakaenda kumba kwaSimon akandozodza Jesu. Nyaya ikazonzi naJesu, kwese kuchaparidzwa vhangeri zvaitwa nemukadzi uyu ngazvitaurwe in memory of her. Hatina kunzwa nyaya yapakati paJesu naSimon kwanga asvikira, but takanzwa Jesu nhau yake nemukadzi uyu akamuzodza perfume ari mumba maSimon. So there are times yekuti Mwari vari kuda kuita zvinhu muupenyu hwako, but zviri kuitirwa paside. So zvaakuda munhu ane meso mweya egona kuona kuti zviri kuitika paside apo zvine chekuita neni. Murume anonzi Mozisi, chakaita kuti agone kuroora mwanasikana waJetro, wakaenda kunzvimbo yeMidhiani ndokuona vasikana vaidziviswa kuchera mvura patsime. Ndokubva apindira fight iyoyo akarwisa varume vainetsa vasikana, vakachera mvura vakaenda kumba kwavo. Baba vakati, "Ko makasika sei kuya nemvura?" Zvanzi kune murume atibatsira. The rest of the story, Mozisi ndokubva atorwa kwakuroora mwanasikana waJetro. Chakaitika ndechekuti varume apa vainetsa vanasikana vaJetro, ndiMozisi aiatakwa marriage in the future, nokuti aifanirwa kuroora vanasikana ava. So Moses paakapindira fight isiri yake, ndo paakagona kuwana mukadzi wake.
Mozisi paakandopindira kurwiswa kwevamwe achibatsira, haana kuziva kuti ari kubatsira wanano yake bati mudambudziko revamwe. Pane kutaura kwavanhu kwekuti nhamo yemumwe hairambirwe sadza. Iyo statement kuti Kristu haishande. Why? Because you cannot be an intercessor. Why? Nekuti pane patinogona kutsanyira upenyu hwevamwe vanhu. Pane patinogona kutomira sadza nekuda kwokuti upenyu hwevamwe vanhu huite zvakanaka. So pano Jesu wauya muKapenaumu, kwete kumba kwemurume ane dambudziko, but kune imwe imba. Asi ndokuita varume 4 vakanzwa kuti kana Jesu ari muguta hatingarambe takagara. Hatidi kuti iye azotitsvaga nekuti tine dambudziko, but kana tine dambudziko tinofanirwa kutsvaga Mwari. So vakaenda kumbaukitsa. Unfortunately vakati nonokei ndokusvika mumba makazara. So ndaitarisira kuti vanhu kana vakazara muimba ina Jesu inenge chechi ka, vanofanirwa kuti pakauya munhu ane dambudziko rakakura vadzivire, vasuduruke, hama ibatsirike. But Bible rinoti vakatadza kupinda, kwete nekuti dhoo rakavharwa, asi mumba makazara muine vanhu. Kureva kuti the blockage yanga iripo yanga iri yevanhu varimo. Ndichitarisira kuti vanhu varimo vari kuparidzirwa vhangeri ende vanoda Mwari vane mwoyo wakanaka. Ndopandakaziva kuti kuchechi hakusi kudenga. Kuchechi munogona kutoita vanhu vanouya kuzodzivisa zvevamwe kuti zvisaitika. Iwe watouya nemwoyo wese kuti kana ndaa kuchechi ndofunga hama dzichamira neni. Hama rega ndikubatsire ndichiti kuchechi hakusi kudenga. Saka garai imomo tine mazera akasiyana pakunamata Mwari. Saka neimwe nguva unogona kugodorwa nemunhu ukasazvitambira zvakanaka kuti vanganidaro here pachechi. Zvinoita nokuti kuchechi hakusi kudenga. Kune vanhu vanoda kutendawo kudenga. So kukura kwedu nokuziva kwedu takatosiyana. Imagine kuti murume anonzi Peter afamba naJesu kwenguva refu, ndiye ane rekodhi yekubvisa munhu nzeve nebanga nebhemba. Ndichitarisira kuti ndo vafundisi vanofanira kufamba vachiparidza. Pavaitotumwa kundoparidza vaitoparidza, but bhemba rakewo anga achinaro. So there are times yekuti unogona kusangana nebhemba munzvimbo yaunotarisira Bhaibheri. So varume vanzwa kuti Jesu arimo muguta, ndokuvatakurira hama yavo vakaenda nayo. Vanoda kuti timbobata nhau yemurume ari kutakurwa, munhu anotakurika, nokuti kana uchinzwa kuti munhu aitakurwa nevanhu 4, ipicture yekuti anga ari murume akasimba kana kuti airema. Because danga asingaremewo 2 waigona kumutakura. Munhu 1 aitakurwa nevanhu 4. Varume 4 vachitakura munhu 1, munhu iye ndofunga anoti remei. Because danga akati reruke mumwe hana aigona kuisa pamafudzi uenda naye. But murume uyu murume wokuti nyangwe anga asina power, ari paralytic, asina simba, akaremara, aitambika naye zvakanaka. Anga ane influence yekuinfluensa varume 4 kuti vasiye mabasa ese avari kuita vagone kufamba naye, vamire naye. Muupenyu munhu wese ane area of strength, ane area of weakness. Dambudziko riripo nderekuti ukasagona kuona your area of strength ukasaimaximiza, unogona kushayiwa breakthrough. Nekuda kwekuti chakaita kuti murume azoporeswa, akaenda kwanga kuna Jesu iye asingagone kufamba, but munhu akatakurwa nevamwe vanhu. Sei vakamutakura? He was a good person, he was a good man in the society. Vanhu vairwadzirwa upenyu hwake kuti hafanirwe kuramba akadaro, handei naye kana zvikadii, handei kana achirema ngatei tichinjana tichimutakura svika tasvika kuna Jesu. Kureva kuti nyangwe anga aine problem, but aitambika naye. Zvinoitika muupenyu ndezvekuti munhu kana aine problem anobva ava bhita, anovava. Kune munhu wokuti kwamuti mangwanani haadaire, kwete nokuti wamugumbura, but kwaabva kuna amugumbura. So pane nguva yekuti kana munhu ari mukunetseka aine nyaya dzake, anenge ari bhita kumunhu wese. Haana munhu waanogona kufara naye kuti kuseka naye nekuti kumba kwake kune dambudziko. Manje zvinoita wakaipa izvozvo anozvikonzera kuti paunosangana naye anoda kukubatsira ugone kuvawo bhita kune munhu anofanirwa kukubatsira. Mwari unogona kutuma vanhu muupenyu hwako, but une musi waunogona kuita usida kutaura nevanhu, uriwo musi watumwa munhu wokutaura naye kuti Mwari vakusimuka. Ndokutaura kunoita vamwe kuti hai nichandakanakira handisiri kumba kwemunhu ndochawakaipira, nokuti naMwari wacho unoshanda nevanhu. So varume vari kutakura murume uyu 1 kwakuenda naye mumba, but vasvika mumba hamusi kupindika. Kwete nokuti dhoo rakavharwa, but hamupindike nokuti mune vanhu vakaoma musoro, but vanoda Mwari. Type yakaoma musoro, but iri muchechi. Type isingafarire kuti zvavamwe zviite, but yakauya kwaJesu. So hapasi kupindika, but inofara kuti this type of man, nyangwe vaona kuti hapasi kupindika, vaneta nekuona hama yavo ine problem. Saka vane shungu mavari kuti kana vanhu vakanzi vavharisa pano, but tichatsvaga nzira yekuti tisvike pana Kristu.
hama dzangu muupenyu kune nzira dziri normal dzataitarisira kuti tingashande nadzo zvikaendeka dzine blockage dzine vanhu vamira padziri. But chandinoziva kana uchida Mwari unogadzira nzira. Mwari unokupa mazano, unokupa imwe pfungwa yekuwana breakthrough munzvimbo yawakanzi nevanhu haupinde ende hazviite. Hapasi kupindika but havasi kudzokera kumba. Ndokubva vati handei nepamusoro pemba iyoyo kumapurisa inonzi house breaking, criminal act. But vanhu ava vane kuziva Jesu kwemhando yepamusoro to the level yekuti vanoziva kuti Jesu rimwe zita rake anonzi the advocate, ndiye murevereri wedu kuna Baba. Kureva kuti pavari kuenda kupaza roof pamusoro pemba vanoziva kuti ari mukati anototimirira zvatiri kuita nokuti tiri kuda iye. So vakaenda pamusoro pemba. Haisi nzira ingashandiswe kuti vanhu vapinde mumba. But nekuda kwekuti pari normal padoor pasi kupindika. Upenyu hwatiri kurarama mazuva ano zvese zviri straight zviri normal zvinofanirwa kuitika muupenyu kuti zvikusimudze hazvichaita. It's unfortunate kuti kare zvaitonzi kana ukafundawo upenyu unoita zvakanaka, mazuva ano unoramba wakadaro wakafunda. Kare utaitokurudzirwa kuti kana washanda mwanangu mari inoiswa mubhengi, mazuva ano ukaiendesa unonyura. Mubhengi kwemari kuno unochengeta wega. Kuti ukavapa ukadzoka mangwana unonzi hamusisiri. Ndo zviri normal hazvichaita. Zvataitarisira kuti ndo zviri proper hazvichaita. Zvakaoma mukore atiri kurarama kuconvinsa mwana kuti chikoro chiri right nokuti matsotsi ndo akagarira. Andofunga kuti kumunyepera mwana ukamuudza kuti kufunda kwakanaka. Anokuti ndipei mazita evanhu vakafunda vasimuka. Mazita atinawo mazuva ano ndeye matsotsi, ndeye vakomana. Wisdom, uchenjeri hwakanaka, but vanhu vabudirira vanhu vane zvivindi vakashinga kudarika vane wisdom. Munhu anogona kupaza wopinda kuchiyadzwa kuda nematombo akaita mari. Haisi wisdom, kushinga. Yeti chatinotarisira kuti wisdom is the principal thing. So zviri normal zvese ukazvitarisa hazvichaita. Mambo Faro pane pavakamborota mombe dzakaonda dzisina muviri dzichidya dzakakora. Picture iyoyo mumakore atiri kurarama ndo yaakutoitika. Yekuti kuri kuendwa nababa kunonzi kusmall house kwakutarisa nekumba kwalavha. Unoona kuti mombe dzakaonda dzisina kuti nakei dziri kubvuta dzimba dzemombe dzakakora. Zviri normal hazvisisiri normal. Zviri kupengesa vanhu nezvikudiwa nevanhu ukazvitarisa unozunza musoro. Unoziva kuti munhu akagara murima for a long time anopedzera akuona. Zvinototora nguva kumuconvinsa kuti mauri murima because anomaster art yekuona. Ndakakura kumusha nambuya vaiti vakakutuma kuti kuzokuri nditorere kapu mumba musina light. Nekutya waingomira padhoo zokera kuti ndaishaya. Vaikubata ruoko wopinda newe. Wotiri kutsvagira kuba chichi. Vagara kwenguva refu nerima ravo nekuti vakutoona. Saka kwavari kuvaudza kuti irima kwavari harisi rima vanoona. Saka zvinonetsa kuudza munhu ari kudhadha side zvauri kuita hazvisi right nokuti zvitori right kwaari. So vanhu vari kuda kupinda normal way ine blockage pane vanhu vakamira. Muupenyu pane nguva yekuti ndokuti munhu wese ane chipo chainacho. Une zvamwari zvakaiswa mauri. But kune vanhu vanoti vakagona kumira pamusuwo zvinhu zvako unofungidzira kuti pakavharika gamba pane vanhu vanofanirwa kubva pamusuwo iwo. But kana varamba ndinofara kuti Jesus is the way. Jesu ndiye nzira. He is the door of life. So havana kudzoka kumba. Mweya wokungoti zvaramba ndichaita, zvaramba zvichabuda. Taakuda vanhu vanoti kana zvaramba pane nzira yazvinofanirwa kuita nazvo. Havana kudzoka kuti hamba makazara ngatidzokei nokuti ndimucharamba muchingoremerwa. Ndimucharamba mune dambudziko. Havana problema. Saka ukazviona vatobloka, Mwari ngaakuwanire nyasha to create another way. So varume vakaenda nepamusoro pemba ndokubva vanopaza rufu kwakudzikisa hama yavo pana Jesu. Zvonditaridza kuti pana Jesu panga pane space nokuti vakadzikisa hama pana Jesu. Zvoreva kuti pana Jesu pane nzvimbo. But kudhoo kwakazara kune vanhu. But pana Jesu hapana vanhu vari close naye. Zvinoita kuti muchechi vanhu vange varimo but vasiri pedyo naMwari wacho. Vachiita zvavanoita vachivharira vamwe vachirwisana kudai so but pana Mwari mupresence yaMwari hamuna munhu. So which means they were just present vaingovamo muroom but vasiri in his presence pedyo naye.
no wonder vane character isina rudo nevamwe, nokuti havasi pana Jesu, vangori pedyo vari munzvimbo ina Jesu, but they are not close to him. So vakapaza roof, vakawana nzvimbo. Chimwe chakaita kuti vagone kuwana space pana Jesu inhau yekuti pavaipaza pane zvinowira mukati, kana muchibreka roof pane zvinodonha mukati. So vari mukati chavasiri kudawo kuwirwa nemarara. So andofunga paibrekwa roof vaisuduruka. So chakavapa breakthrough, marara pavaipaza aiwira mukati ndo aita kuti vanhu vasuduruke. Ndinoti kuti vhangeri ndaiya naro nhasi nderekuti pane zvaunobata zvinenge marara zvisina basa ngazvikupe mukana. Mwari ngaakuitire favor inoshamisa yekuti kana wakupupura budirira kwako unonongedzera dovira waitengesa, vanhu vakati harisi dovi une zvawaita. Mwari ngaakukomborere pazvinhu zvakashoreka zvisina basa kuti vakuwanire mukana nekukusimudza. Hama dzangu, unyanzvi hwaMwari nekugona kwake kuratidza nyasha dzake pazvinhu zvinonzi hazviiti. Kudhoo kukati excuse ukagara chirungu chakanaka vanhu havasi kusuduruka, but rara rinogona kukubvisira munhu. Kuedza kunegotiata nekutaura nawo zvakanaka havadi, but kana angomarara zvawo hakuna munhu ari muchechi akazvichenera anoda kuwirwa nemarara. Saka pese pavaingoti kaka vachibreaka vanhu vaingosuduruka kuti regai marara awire. Yeti pari kuenda marara ndo pari kuetwa space nekuti munhu agone kusvika pana Jesu. Tine zvatinoita muupenyu. Mumwe anoti apa dai ndaita zvinhu zvihombeka, ndaita profit dzakakura. Let me tell you this, you can do greater things, you can do small things in a greater way. Unogona kuita zvinhu zvidiki nenzira yakakura. Saka muchanoti kune kambani dzinoita zvemasweets. Masweets chayo anoresa mazima mchigwa nevanani. Kambani idzo dzine makore ndadzivhare dzinoita profit. Why? They do it in a greater way. Vandoita profit semakambani anogadzira simbi chaidzo vachigadzira masweets. Why? Vanoita nenzira yakakura. Mari zhinji imari shoma yakaunganidzwa. Kureva kuti pazvishoma zvaunoita Mwari vakakuwanira nyasha zvinokupa maresults akakura. Nokuti design chishuwo chemumwe tidai ndiri kwakati, dai ndichitawo zvakati zvinhu zvichidaya, ukaita zvinhu zvako izvozvo uine nyasha zhinji, unoona maresults anotyisa. Vanhu havana kupinda mumba nechimwe chinhu. Marara akaita kuti vanhu vasuduruke. Marara pavaingobreka roof akaita kuti pacreate space mukati memba. Kune zvinobatwa nevanhu zvikawana nyasha dzaMwari zhinji zvinocreata a greater way. Usatarise nzvimbo yauri. Jesu akaberekwa mudanga, haana kuita cowboy, akaita Messiah. Ari mudanga imomo zvipo zvakauya, goridhe rakauya mudanga. Vakaberekerwa muzvipatara nemudzimba chandinonzwa kuna Matthew 2, zvanzi Herodhi akauya achiuraya vana vese vadiki 2 years and below. Kureva kuti the place haisiri yanga ine nyaya for the sake of blessing. Aberekerwa mudanga remombe ndiye anosvikirwa nevanhu vakatakura goridhe. Why? Nokuti chaberekwa ndechamwari. So chamwari kana ukachiitira munzvimbo yakashoreka, goridhe rako rinokuwana uri panzvimbo. Mwana aberekwa mudanga ndiye anosvikwa nemawise men vakatakura goridhe. Vaberekwa munzvimbo dzinoremekedzwa dzakanaka hakuna chiriko. SaMozisi anoti aberekwa onoiswa mutsanga pakati pemvura, but anomunhonga ikoko mwana weumambo. Mozisi anokura ari mupalasi, but nzvimbo yaanonhongwa haisi nzvimbo yakanaka. Kana chamwari chiri pauri, even in that place you can attract favor. Nzvimbo haisi nyaya. Ava vabreka the roof. Bible rati when Jesus saw their faith, Jesu paakaona kutenda kwavo. Kureva kuti kutenda kunooneka, nokuti kutenda action. Bible roti kutenda kusina mabasa kwakafa. Jesu paakaona kutenda kwavo, then he said to the paralytic, akataura nemunhu anga akaremara. Chakatanga kuonekwa harisi dambudziko, chakatanga kuonekwa kutenda. When he saw their faith, he then said to the paralytic, paakaona kutenda kwavo, kwete kwake kwavo, kurati ivo vakawanda,
tamba nevane kutenda kunoita kuti Mwari vazokuonawo. When he saw their faith, he said to the paralytic, kuti chakatanga kuonekwa kutenda kwevanhu vaari kufamba nawo. Ufunge wakaipa akada kukuataka, anokukonzera kuwirirana navamwe vanhu. Mwari wafuta akada kukuropafadza, anounza vanhu. Saka vanhu vanouya from both sides, from the devil and from God. And vanouya wafuti from the angle yewakaipa, avauye vakaipa vanouya vane program inozoipa. Zvakafanana kudai. Murume aramba vakadzi 8 kana achikupfimba wewe uri wechi9 manje aramba 8 auya achikuzo ndinonetsa avakaenda haidonetsa ndigare nemunhu pandiruda iwewe haubvume anoya achiti munyama wangu ina mende vakaita sei ndiri muna right but vanacho havagarike nawo zvekuti unyasonzwa kuti saka regaendenda wapo uzorota anhu saka vakaenda. When he saw their faith, then he said to the paralytic, chapa kuti Jesu ataure nemurume ane dambudziko patanga paonekwa kutenda paarea ine dambudziko. Chiri chanda kukuencourage church, don't lose your faith. Matambudziko angauya but ngatibatirei pana Mwari, ngatirambei tiine kutenda nokuti kutenda kunoita kuti vagone kuadressa problem yatiinayo. When he saw their faith, he said to the paralytic, chakatanga kuonekwa kutenda kwete dambudziko. Kureva kuti chinogona kukuvharira kuti dambudziko risaoneke inyaya yekushayiwa kutenda. Sei Jesu apana paBhayibheri richiti akaona kutenda kwawo. Kutenda kuri papi? Kutenda kuri pakuti varume 4 dambudziko ravanetsa kwenguva refu vanorelisa dambudziko racho kuna Jesu murume 1. Inagawedza vari kuti zvatadzwa nesu 4 imi muri 1 Mwari munozvigona. Zvakatadzwa nevazhinji kumusha kwenyu Jesu unozvigona. Trust in him. Usatarise kuti ana ningi vakambozvizama vakamira nini zvikaramba. Uwandu hwevanhu haudarike humwe chete hwaMwari. Kana uina Mwari une ruzhinji. So Jesu varume 4 vatadza nawo zvekuti vasvika pakurelisa hama yavo kuna Jesu murume mumwe chete. Saka Bhaibheri rati Jesu paakaona kutenda kwavo, kumwe kutenda kwakavigwa papi? Vasvika palevel yekuti kana iri imba yemunhu tinopaza kusvika Mwari vaona upenyu hwedu. Kana iri imba yemunhu tingatopaza kusvika dambudziko redu ragadziriswa. Ende unoona kuti Jesu kana Bhaibheri richiti when he saw their faith, zvoreva kuti vanhu ava vaka-attracta attention yaKristu. Jesu ari mumba umu aitoparidza, but pakatanga kugurikwa roof preaching yakapera, vakadraw attention yaKristu. Jesu akatanga kutarisa uku. And kana Bhaibheri richiti when he saw their faith, faith iri kuonekwa ndeyevanhu varambirwa kupinda. Yeti vapinda hakuna faith yaonekwa, vanhu vanofarira zvechechi. But kana iri nhau yekutenda, it's unfortunate kuti kutenda kwava kutowanikwa panze than mukati. Hakuna chinobohwa denga chekuti kutenda kwacho muchechi hamusisina, kutenda kuri panze. Kunyika kwataiwa kune vanhu vanotenda to a level yekuti anobva kana zviri zvipfeve chinobva kumba chine empty redoro kwete nemari yedoro empty, anodzoka akadhakwa. Anotenda kuti ndo umwe chete rombe wanda ashaike kutenda. Ane faith yekutodaro zvekutodaro. Asina munhu akakweretesa mari andoza kuti ndodzoka ndakadhakwa. Kunze uku kwaita type inotenda. Kunze kuine rima kuchityisa, unoona mwanasikana akamira murima machitamira vanhu murima. Iwe kunzifamba uenda apa unoti kwasviba kuchafambika. But ipa pane mwanasikana asina kana banga kana shii akatopfeka mini akamira murima imomo. Kune vanhu vane kutenda kuri panze. Jesu akati kutenda kwenyu kwakasaita sekwemaFarisi, shuwa denga hamungariwane. Why? Nokuti ku negative vote kune vanhu vanotenda. Last time naimbotaura nyaya yegiving kuti ukaona vanhu vanorasirira mombe kana mbudzi kunzou, hazvinoti vaneta nekudya nyama, vaneta nenhamo, but vanotenda kuti ukaluza zvinhu zvako nhamo yacho inoenda. Vanhu vanotenda kuti ndikarasirira mbudzi dambudziko riri kutinetsa rinopera. Hazvidi kuti aneta nekudya mbudzi, nyama haizive, but anotenda kuti pane zvinofanirwa kubva pandiri chandinoda chinokosha kuti rimwe dambudziko ribvewo pandiri.
wozouya kuchechi kuna Mwari asingadye chemunhu mahara, unotaiwa hakuna yakadaro. Kutenda kwakaonekwa panze than mukati. I'll give an example. Ndaibva ku all night prayer. Tiri kunonzwadzana. So ndaibva ku all night ndichienda kumbasa ndipfuura pane night club. Ndakaona varume vainwa duri ipapo vanobva ndishedza zvanzi. Kuti akutaura kuno mwako zvanzi. Vadziziva rezi. Dzinoparidza manje kuna first town. Tinombovarairwa. Unoona unovarairwa kavasingadzidzi anything vanokuvarairwa. No mazina atinoita. Paridza feedback here. Zvanzi dzinotivaraidza but pastor haisusu manje tiri vechi vegasi but since unotivaraidza mufundisi wangu papa nemunhu aitengesa huku. Zvanzi shamwari ipa mufundisi wangu hukumbira. Shuwa ndakandodya mabhuroira esapota kwete mutendi. But unoona kuti chechi kunenge kuchitoparidzwa kuti iri unachiti glory powerful. But vasingazive kuti huku inodiwa. But unoiwanira panze. Yesu pane paakaona kutenda kuri panze. Kati makazara kuti ta. But the Bible wrote when he saw their faith. Ivo vari kunzi their faith havana kupinda ka. Ndovapaza rufu ari panze. Kutenda kuwanikwa panze kunoshungurudza Mwari. Kutenda kwakawanikwa panze. Munoziva here kuti Jesu aroerwa pamuchinjikwa. Murume akanokumbira mutumbi waJesu kuti avige Jesu haasi part of the 12 disciples. Kune vanga vasiri muchikwata vasina mazita akanyorwa. Vakati handingarege mutumbi waKristu uri pamuchinjikwa. Ndipe ndonoviga. Murume akatakura muchinjikwa waJesu kuendesa paKalvari. Murume akatosanganikwa naye murodi akatakura. Kutenda kukawanikwa panze, chechi tine dambudziko. Pane nguva yekuti Mwari vanga vakufidha mufundisi wavo nemakunguo. Ndiwaiuya nechingwa munyika ine vanhu. Zviri pachena kuti vanhu vanosvika pavanoneta nekusiyana nazvo. But zviri pachena kuti Mwari haanete nevanhu vake ende hasiyane navo. Vakauya vakaenda nepamusoro pemba. Zvikadrowa attention yaJesu. Vakabreka. Ipicture yetsotsi rikuita rikubreka imba yemunhu kuti ripinde mumba. Sei picture iyo yakaattracta Jesu. Nemungu unoziva Jesu achiparidza achiti ndichadzoka sembavha. Iye haasi mbavha asi achadzoka sembavha. Saka anoziva sei zveumbavha iye asiri mbavha kana achida kudzoka sembavha. Ukaenda paKalvari uchaona clue. Ane mbavha yaanoti zviro kwazvo ndichange ndiinewo kuparadhiso. Mbavha iyoyo ndo yaanobvunza kuti maiwanzorova nguva vanhu vakavarairwa. Ndokunga ndiyachatikuwadzisa tichadhumwa zveshuwa. Because kune mbavha yakaendwa nayo yaanogona kuzobvunza kuti maiwanzorova nguva kana vanhu patime yavanonyatsovarayirwa inguva. Jesu anouya sembavha but iye haasi mbavha. Saka varume vari kubreka rofu ipicture yetsotsi riri kuuya mumba. So zviri kuattracta Jesu nokuti iye nemadzokero ake achadzoka zvekujuma vanhu. But church vhangeri handine rundere kuti marara akacreata space. Vanhu vakawana breakthrough nekuda kwemarara. Marara tinoatsvaira tichibuditsa panze. But marara ndo akacreata kuti vamwe vanhu vagone kupinda mumba. Chinhu chinonzi hachina basa. But ukachiita une kutenda Mwari vanokupa breakthrough. Success haisi pakuita zvinhu zvihombe. Success ndeyekuva naMwari mukuru pazvidiki zvaunoita. Ndokushamisa nekugona kunoita Mwari. Kuti success haibve pane zvakakura. Success inobva mukutenda kwakakura kwauinako pane zvaunoita. Marara. Excuse yakaramba kudhoo. Pamusoro yakaramba havana kupinda kudhoo. Vakaenda nepamusoro pemba. Vakatanga kubreka the roof. Kune zvaiwira mukati. Zviri kuwira mukati zvinokonzera vanhu kuti vasuduruke. But vanhu ava havaprofite. Sei Bhabhuri rati vakabva vapaza straight pana Jesu. Roof haisi grass. But pavakanobreka ndo pakanangana naJesu. Vakazviziva sei? Remember vanhu namba yavo ndapiwa zvanzi there were 4 men. Ukaenda kuma Gospels, the first 4 books of the New Testament, Matthew, Mark, Luke and John. Ndo magospel anonongedzera vanhu panani? Pana Jesu. Saka varume vari 4 ipicture yegospel. Kuti kati ukatenda muvhangeri vaKristu
haupotse chaunoda kuita. That's why mukadzi aiva the issue of blood akauya nekumashure akabata mukombero waJesu. It was not easy. Why? Vanhu vaida kubata Jesu vakati kuna Judas, tinokupa mari tiratidze. Ko vanoda kuratidzwa sei vasiri kumuziva. Jesu was humble enough zvekuti aitofanana nevadzidzi vake. Waitotozwa ndedzipi? Asiyana nesu.